Zvinyo dzakasarira vatadzura pamuya. Nababa tochibasa kunamisa maoko anamai kuisa mupururu. Handei pamwe chete. Pamidzeni. Pamusoro changaniro ndakakwirira dare murume wangu ane more than 2 years angondisiya pamba sikada kuti tibudirane pachena. More than 2 years? Kugara akangondisiya pamba pedu pataigara tese. Jamude? Unomuda? Uchengeta. Ngumusiya chete. Uchengeta wo. Kumusire. Na pane nyaya dzakawanda dzakaitika mumashure. Unogona kuzitaura kudai. Dzakatungwa mumatare. Dzakatungwa mumatare. Matare anenge ari kwamajestri. Adzitaurike panapa. Dzinotaurika. Kasi uchida kudzokera mukadzi wako. Uchida kudzokera mukadzi wako. Pamusoro changaniro. Kuya kuno kwekutanga. Musi watakauya ungari musi wa4 November 47. Chiya chitanga unzwa nyaya. Swacho ndo musi wandakamanda sikopu wako. Mswapo. Ndo musi wandakamanda sikopu wako. Wako wakupi? Takatoka kuno ndisingazivi kuti kuno kunodiwa mari. Tabva panapa. Tamshamba. Iwo chambobuda chichisinga aiwa undorambire panapa. Dumbo wangu anoonekwa kuti mushamba. Ndopandakabva ndamupuwa pamberi padombo wangu nasaki naiye chokwadi nami chokwadi amchela murume murume zviro zvokuti ari kuchengeta ari kunyeba kuzvichengeta ndega murume handichada ndozomuzorera foni yake shereni yacho shereni wakapo ndiri mukati mefoni yake torapuwa kumupe foni yake iwewe ziripiyeso wapinda basa sei zvingagona kubata nyaya unonoka kubata nyaya sei kwanisa unonoka kubata nyaya ndinobatira ndakatoita nyaya unopandakatoya kunoona asingazonzwi nyaya uyu nhasi ungasaziva swapo ora ndimuzorere mari yake ndisita kuisa nyaya mukuru yako uda kuita kokarendesa kwavabereki kuvapi imame mati murume amutari uyo ati ndokuda endizotaure kugara wega iye agara aiwa zogaragara wega unomukadzisha mirai nditaure ato nemukadzi wechi2 waroora ubva tasiyana tagore rechi3 andisiya pamba pastendi pedu paakandisiya aroora mumwe mukadzi ezvo zvatoni mumwe wechi2 izvezvi asiri patikasiyana waaigara naye chamuri kumurambira chaizvo chaizvo kugamana kwamunoita nyange mamuzidzwa mamaitoni murabe chikonzero ndotaura kuti zvauta chauda ningi orit unoti ndini andiverumako mune mwana mese tine vana 2 iye ndiakatotanga amai munhu aitwe munhu audzorere chakaipa nechakaipa imi makafuka mukupfidzisa murume imuda murume handichada amchada mubeka chipfugama mutaure chikonzero ini handakurambira zvakati makapfugama zvenyu murume wenyu akamira atibvisi iyo yamutaisa zvirikakurova ini ndakuramba kuti owagara hundide waindisafisa nanhasi ndiri kuzvichengeta ndega more than 2 years vanombobvira wadhuka kana uchiti mukadzi wangu ndokuda saka ngazvipere hazveni ndizvitire upenyu hwangu kwawainani wawega muchengeta nopahama dzako yanga ridzoraita pahama dzako
No, chita sebe phone. Ame maramba zipamtemo. Ndoda kubvunzawo. Tine zvimwe tanga tine zvinhu tatakavaka misha. Kumusha takavaka, kubhindura tikavaka. Tine vana 2 ndobatsirikawo sapo tinozvifambisa sei taramba. Kuyadare nesharing property. Mega kana rumeni mushare mugwanisa munona mama. Machatere. Atina muchato. Mukira Dare nesharing property. Azingo akazvimidiri. Asi kana mazofunga kuti mumwe mukuda. Munotaura mazvamutera. Vamwe Mazingo. Hamchamuda murume. Ha? Ndamusaino. Mati? Andichamuda. Amai, mazinosiyana zvinhu munonyora list. Makashanda mese. Makashanda yanonyora wonyora zvinazovemo nechifanana. Mari. Unokwira dare. Unopurisa akaita nyaya. Ndinokwira dare rekunokuka. Sharing property. Alright. Imba dzenyu dziri kupi? Pamasempura takavaka kumusha. Kumusha. Nekubhindura. Kunyora zvino zvekugara imozvaneti. Ndopamba bandi kutogara izvezvi papa. Amakubva kana maramba. Ndosaka ndanda kubvunza kuti mutu. Pari zvinhu zvemabova. Andinobva. Ndonyora mai musha kwakati bhindura kutaura nezve zvamakatenga. Zvoya kuno kuchisenza mese ngamumwe. Munonyora. Munonyora muchasenza mese. Munonyora. Mune motikari monyora motikari. Hausina kuwabvisa padzimba nozi. Wati? Handina mbodi. Ivi makushana profesa kuwabvisa. Shenda. Ndemusaina mwe. Arumana.